Hello guys, sitandela king guys kuna wangu wasati vanisiwa. Guys inzwai pane nyaya iri pano, pane mumwe akarequesta akati ndikumbira undiitirewo type yema beats aMambho Dhuterere. So ndandiri busy ndichimbobaya chimbodai chimbotry kuona kuti zvingabuda here. Saka pane beat randaita iri chi chaita se ndakuri play apa. Imimi ndimuchandiudza kuti zvishuwa chinhu chawaita ichi. Tikadedza vana mudhara Mambho Dhuterere tikati uyai pano apa. Vakauya apa tinogona kubudisa something storyboard kufanana nezvavanobudisa vari kumamwe mastudio. Saka guys, handisi kuda kuita sei kupedza nguva, ndikuda kuplaya chi beat iri mozvinziva kuti beat iri rakamira sei. Imi muchandiudza comment section kuti zveshuwa chinhu ichi ndicho kuti pane zviri kushota kana zviri kuda kunzi zvifambe sei. Imi ndimuchandiudza asi kuti chi ndichiregai ndite sei ndiunzwe sei zvandaitawo nemanzwiro andinomboitawo music yaMambho Dhuterere. Ini handizokopi mabeats akaitwa nevamwe but ndinongoita type handiti. So regai ndite sei, regai ndiplay beat iri mozvinzira kuti rakamira sei. Guys, mazvinzira kuti beat rakamira sei. Zvava muri imimi ndimunonzwa ndimunoziva vamwe isu hatitoziviwo. So guys, vanenge vachida type yemabeats akaita sevaya ndibatei chero muri kure ndikuitirawo recorda kustudio unenge uri, asi kuti mabeats akaita seaya handiitire munhu for free guys. So ndo nyaya iripo, vanenge vachida kuuya kustudio munouya kustudio toita basa guys. Thank you guys for love and support, makandikoshera imimi.